Kwasha anotuka zvinyadzi kana adenhana nemukadzi wake anobatanidza nesu. Tikapopotedzana haazotaura zvake mukomona asi anenge akubatanidza hama dzangu dzachiwana tete wangu wakauya anenge akuwaita rafu kuti mawingei madedzwanani. Ameno anzi Jose ameno ndiye akataura kuti anzi mukadzi wako anonyengewa. Ndofunga taita ameno kaviri nichenda ndichimubatsira panyaya yake. Panike ipapo akatoita kuti budai muno out budai. Tikabva tabuda. Kubva kuti tete dzoka ndikati handidzi. Tikabva ndatoenda kuno. Nemurume wangu ipapo anzi akabudisa kuti tu anisituchi. Tsoko dze uye netsoko dzako ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nastenere sandoka nyaya mukwasha unondituka zvenyadzi mukombo vanhu makazara vanhu pamusoro makurukota nevose vakateerera takumbirawo mangani vapinde mudare. Pamusoro iki naichikumbira kuti kana paine mazwi akati korei munhu atibvumire kutaura mazwi anonyadzisa zvakanaka kungotaura chete tukwa zvinyadzi titaure zvenyu. Nyaya yangu ndeyekuti Kwasha anotutuka zvinyadzi. Nyaya yatauya naye ndeyekuti Kwasha anotuka zvinyadzi mukombo kana adenhana nemukadzi wake anobatanidza nesu. Asimonzwika mai Kwasha anotuka zvinyadzi kana adenhana nemukadzi wake anobatanidza nesu. Ndinayo. Mapedza kana mapedza kuti mapedza. mugere pedyo nepedyo zvakanyanya kati moita sokuzenge moita semayungonzwa moti zvimwe zvamunotonzwa here zvitaurika kana kuti motoziva zvitaurwa nemwana. Zvimwe zvacho akazotoita kundifonera anga akundifonera achitondiudza iye mukwasha. Right. Mose ari kupomerwa mukwasha wainzwa here? Pamusoro wada pamusoro wechangano yose mungu panaonda kuteererana. Ini nyaya yangu ndinoti mambo wangu ndato wainzwa here? Andainzwa. Uri kubvuma here Mose ari kupomerwa? Kubvuma pandingati nini apa chokwadi chaicho kwatuka mambo yangu inanonga kwatuka inawe kuti mudzimai wangu ini ndakanetsana nemudzimai wangu ndiri kumba kwedu saka mudzimai wangu ndanetsana nawo mudzimai wangu ini akabva apomoka avhaenda kwambo yangu andiri ini ndakazofona ndichizobvunza ambo rangu mama aripo nenyanji koko animazvo saka kutaurana kwanga tichiita kutaurana pamafoni pa ivo ndo vanogona kutaura kuti akatuka kuti wanzisa zvavambotaura futi vanotiwo unogara uchituka. Ipapo apete papa ndipapfuma ndinogara ndichiwatuka kupi kwacho. Unozakanganwa wakatuka iwe? Pamusoro wechangamiro ambuya wangu ava anobvira ndambowatuka ndichimborama nemudzimai wangu iwo anogona kana kuunzwa kana newamwe vanhu asi inini kana kuanongedza kana kuti wari apa kana kuti mimi chakuti chei. Naya mai ndakunzwa iwe kandinganzokere kwauri wati mukadzi wake wausine haapo ipapo izvozvi newambigara mesi izvezvo haapo mapomukiro yaakaita mina makadaro. Naya mai nokuti matimu aigara achituka anti anogara achituka ndizvozoka panopogara achituka pacho adzimai anenge ainavo here kati anenge asina? Anenge ari vese saka mudzimai wacho akapomoka ndobva auya kumba iye ndopa akazondifonera atombopopota atombotuka mudzimai ashedza tete wake vakaenda ikoko natete wacho wakatadza kunzwisisana anzi akadzinga tete wacho mudzimai ndopa akauya kumba saka Kwasha akazondifonera achinditi ko imimi kuchengeta amai bhipa kudii ikoko
imimi kana muchifungidzira ndikuwateera inini handisi kuwateera garai nawo ikoko ndakati inini zvokuramba tichichinja namashoko inini handidi ndoda kunokumhangarira kwamambo zvikanzi endai kwamukufungidzira endai munomhangarira ikoko ndikati zvanyanya pese tinotadzirana tichitaurirana saka apa ndasvika kupa kuti regai ndonomhangana kwamambo tonoenzaniswa ikoko imi muzoti ini ndiri yani pafona hapana kutaurwa masi kutuka ka tukanga tukamukomboni kwanga kwaenda tete wacho alipo ndopai panabo kudzokera payambuya ndichiti inini munoita mazwi ekunatsonzwa uye achitikandidzira here mukanwa make kana kuti munotoswaudzwa nemumwe munhu kuti amai zvanga zviri uku ndimanga muzenge muchitukwa kutonzwa ndinotonzwa notinogara pamwe chete iri handizokwanisa kuti ndizvibvunzi asi paakazotanga kundifonera nekuti iyo ndini ndakatanga kuwafonera ambondisira mamiziko achindifonera ndakati ndandiri pamunamato mati zvikanzi zvandaita taura nemi zvatoita sei zvatopfuura ndavandatoora iti zvandakata foni vakuchizondifonera zvikanzi kwemimi kuchengeta maibhibo kwachengeta pakudii ndakati kopaipe panambo kufonera ingwani manditi zvandaida taura nemi zvaita sei zvapfuura kwapa zvazobva kupi zvikanzi aivada kukudzai kuti mimi mukaramba muchivachengeta musafungidzirire ikoko ndikuteere nandisikweko naiwe wakafonera ambo here zvishokwadi uchitaura kuti muri kundichengetera mukadzi mukuchengeta mukadzi ikoko wanga watumira mukadzi wokuti anichengetweko kwete usiya wakataura kuti mukundichengetera sei kumukumuchengeta inayo kuti pamusoro yemambo wangu nevesi makateri inayo kuti mudzimai wangu ndakanetsana naito zvatakataurana pamba pedu isusu asi mudzimai wangu iyo akangoita se apo mukavhenda kupi ikoko kana kumudzinga namudzinga kana izvezvi kana mudziyo yese iripo pamba zvese hembe dzake dziripo ndogara nemukomana wangu ni grade 6 zvekuti ari iko kumba ikoko zvaanenge achiita anotumira kana mwana komana inotora hembe kwachichinja aripo kwamama ikoko izvozvo ndokumbira kuti wedare wangu mondiregera paune mashoko yangu yandakatora kana kuna mama kana pane chakaipa nanhasi uno mudzimai wangu achiri kupi ikoko ndakazofona futi another day ndakazofona inini ndichifonera mama waripo mama wahambuya wangu mukoma wavo ndakati ko mama mabhiwa achiri kuita sekugara ikoko wai nyaya makati kuenda kwamambo ko iwo amabhiwa achiri kugara kuita sei ikoko zvakanzi ndiziwe zvakanzi amirai mutaure nawo iwo mama yenyaya inozodaiwa namama yakadaiwa nawarume natezvara wangu zvikanzi babhi imimi amabhiyo wachadzoka kumba kana mabva kwamambo kudzoka adza kusaita sei kusadzoka ndomamiro yakaita nyaya yangu ai mama nanzwa muchitaura muchiti iyo anotuka zvakanyanya mukomboni pane iri pamakambenda noripota kukomiti yemukomboni muchitaura kuti ndatuka nomukwasha handini handambonotaura asi ndomagariro atinoita tichikumbirana regerero tikatadzirana utauya kukumbira regerero nokutukai kwandakuitai ndikukumbira regerero obata kana iri hukuto zvaini akabata uko kangani iko kutuka akabata ka1 akabotuka inini natete wacho ini ndakabva ndalama ndikati regerero ndalinzwa nemuromo handidi kupiwa muripo tete wacho ndo akabhadhara kuti angatituka tese Ningi mkazi wacho aripo kwako ari panapa uyaitone ko vamachita amainini atete uya patona atete vari kupa atete mweya kupera imi ndi mudzimai uyu indeka kuna murume wenyu kana nguri yamagariro amuri kuita indai iko kudhuze kuna murume wenyu vanogara naamai vanogara kana kuno murege kukanganisa zvavo wagara akatsambira bhenji pabhenja
tsanangura magariro amunoita mubande muri mumwe ngoti ga kugara zvedu tinogara masoro kwese kutaigara tikanetsana nemumwe anobatanidza hama dzangu dzese tukahama saka kuda kwandakaita apa wanefungidzira wai kuti pane zvanoita zvandinoita munhu wakawaudza wokunetsana patikaita ndikabvandategaindiri kuti andizive mwoyo waanondifuna munochimborovana panyaya dzei kunyanya kaka ingopai muenzaniso mumwe chete makamborwerwei kana makamomurwerewe munorovana arikubvawo kwaanenge abvawo kubva wanenge nenyaya dzake koko anobva asvika undimudza ungotanga ungotaurawo zvandisina kutombo zveiko anenge akungondifungirawo kuti wanga unani kuti pamwe ndi maboyfriends okay alright mutanga popotedzana kwava chicha kwa ndimama mai vakubereka iwe muninda wamai alright okay anopopota ero chaizvo mukomboni tikapopotedzana haazotaura zvake mukomboni asi anenge akubatanidza hama dzangu dzachiwana tete wangu wakauya anenge akuwaita rafu kuti mawingei madedzwanani iwo vanenge vayazogadzisa nyaya nekuti nenda tonokurana tete tigadzise nyaya iperi saka imini mune kuti makapotedzana makatukana site makatuka stereki anobva abatanidza hama dzako iwo bva unotaura hama dzako kuti tosoma muchiitwa soso hai ndinovaudza kuti zvinhu zvacho zvine zvindirwadza kuti haufanira kubatanidza hama saka panyaya yekupedzisa pakavaudza kuti chii handina zvandakaudza ndakangonotora tete atete vapa ava kuti handekupi kumba kune nyaya iri ndivauya atete makadaidzirwa nyaya yekuti chii nyaya pamusoro vakanzi takaenda inini naiye akauyazomutora nemunina wake tikabva tasvika kumba hodhi anga akanyarara mupamakasi hodhi abva anyarara anga akanyarara mukuwashawo akabva apinda munin'ina wake sikanzi varimo wakagara ndikabva ndapinda ndikati hodhi akaramba arisi akazodaira kechitu ndikati asi mimi kunyarara murimo zvino sikanzi sikanzi pindai takabva tapinda ini ndakatobuda nababa nemun'ina wake taurai ningi zvamukafambira imimi batasvika sikanzi kutete vauya zoitei ndikati handisiwe ndiwo watishedza sikanzi mune foni here ndikati handina foni handipawa foni ndowafona foni ndandirimo mun'ina uyu achidaira kuti tiri kunokupa tete taurai nyaya yenu ndikati inini ndini taure nyaya yangu kana kuti iwe ndiunofanira kutaura nyaya kwani ndiwo wandidedza ndobva atanga kutaura kuti munina wenyu uyu amene anzi jose amene ndiye akataura kuti anzi mukadzi wako anomunyengewa ndobva ndakabvunza kuti anzi afona kudaro ndakabva afona ndikamuudza kuti ndiri kunoku kwapiki ndokwandiri saka mun'ina wenyu akakurumidza kudaira kuti nyaya yenyu muchaenda kumapurisa uyo akabva akata foni iyeyo ujenzi wacho ndikati iye akakata sei foni kana tiri zvemakuru sikanzi handisi kuziva mun'ina wenyu ndiye akamhanya ndikati manje nyaya usi kuona kuti nyaya ndeyemakuru denge iri yechokwadi dasina kukata foni saka akadzokukatire foni uyu adaire ndo pane nyaya yese alright iyeyo anotuka here anotuka iye anotuka
ndofunga taita hameno kaviri nichienda ndichimubatsira panyaya yake fanike ipapa akatoita zvekuti budai muno pangu auti budai tikabva tabuda kubva kuti tete dzokai ndikati handidzi ndikabva ndatoenda kuno nemurume wangu tatiri naye murume wangu makapfusekeswa muri tuna Oh, all right. Now, munopupura here kuti ava amai ava vari kutaura chokwadi chekuti anobatanidzira paukama pakutuka ushu anotobatanidzwa zveshu hakuzi kunyepa hakuzi kutanga nokuti dei angati iri yekutanga ipapa aiwa deti kwese kunoku hatina kusvika dai hatina kusvika akadzira kare tichimupa toenda kubatanidza nyaya yake achingobatanidza tese abereki naikoko kwekwana mbuya wake detanga tirisisana atete yake zvazviri nayo kokwana mbuya wake naye atete uyo mukwashazukuru wenyu anosvigere pakunatsutuka zvokunatsunzwa nzeve dzenyu kuti ari kutuka nomoita seuzodzwa nemuzukuru wenyu kuti atete zvazviri uko mamuchitukwa nemesi mamuchitukwa kutukwa kwacho haazotuka chitusa sanongoti ipapo anzi akabudisa kuti anofituchi tsoko uye netsoko dzako saka muri kupupura nhasi uno kuti aiwa zvake kutuka zvinyadzi musati masvidzo tichokwadi hatidzokere pamuri amai mimi nyaya yekuti mukwasha wenyu anotuka zvinyadzi muchinatsunzwa nzeve dzenyu chaizvo here kana zvinoita sekuzotaurwa nemwana wenyu kuti afunge zvazvangu pabedumu vanga kutobatanidza nemesi haambotuka chituka munhu wani anoti komboni yese mumakawanda chakuti chekomboni mukadzi akamira panze akatomira panze kana nyaya dzavo haitiri mumba mai muri kubvuma here zvokutaura naamai venyu kuti anomira pachivanzuru asi pamamboti kudi imi pacho zvenyu panyaya yekutuka mati kudi mati hamuna kutaura here mukati abude panze imimi nekuti panext patinogara natete wangu wakawanda vanenge vatori padhuze vachitozva asi kamamboti aiwa kubuda panze achituka hatuka anotibatidza mubaba vangaenda kukavhirani ngimurume wavo kuti murume asapinde mumosvaka now asi kutuka anodi anotuka yatopera inyaya yapera tatopedza uyu haambofa akabvuma mudare muno kuti handituke ndinotuka anoramba achingoti handituke asi umbowo hwatiri kuona pana munhu wekuti kana ari mukomboni anetsana nemudzimai wake anotuka wedha anotuka zvenyadzi kana kungotuka kuti tsoko dzenyu kana kuti chichi zvaanenge angotaura imomo zvogumburisa chi vamwe anetsika yekutuka mukomana handimanzwa haana one incident yaanoti ndakatuka asi anetsika yekuita sei yokutuka iye atombozvo ndiava kana ndiava vambotaura paya kuti izvo akatombobhadhara huku ndama yavo dzekuti dzekubvuma mhosva yake nendamburando yake saka kubhadhara andoramba achingoita sei achingotuka zvino ini ndinoti ndakupedza nyaya handirika ndinoti inini munyika mangu munomu handidi vanhu vanoita tsika iyoyo hatidi vanhu vanoita tsika yekutuka pasi revanhu munoziva zvinoitika kana vanhu vakatuka vanhu vakatanga kuti shaudhana panapa izvozvi nhasi uno takangoti vanhu ngavamutsane pavatanga kushaudhana maningi pane vanhu vanouya vamwe tofanira todiki tinobuda kubva kuya kuzota se kuzonga tobva takaungana saka pamanenge chiputukana paya vana vai vari kukopa chi vari kudzidza tsika yakaipa kubva kuvakuru ndo zvatoda kudzidzira izvozvo wedha uri kutuka neimwe nzira chakaipa chandisingade munyika mangu ndechekuti vanhu vatuke vaite chitutsi vachitukana vanhu vakuru vazvinzwa iyoyo tsika iyoyo handisi kuida
muno. Saka nokudaro iwe unobhadhara mbudzi kwandiri yekutuka. Mosva vakachangamidza. Handiwanzwa ubhadhara mbudzi 3 kuna ambuya vako dzekuti wakatuka uchisakanisira chivabe. Saka zoita mbudzi ngani? 4. Wambeke uchibhadhariswa majongwe uku. Iko zota ubhasa mbudzi ngani? 4. Tsika yacho ndekuti ugure, uzvisvipire pasi, urege kuita tsika yekutuka. Uye kuti vamwe vako vaugere navo nevana vadiki vazive kuti kutuka hakubvumirwe munyika yekwachochi. Right, atisomuke imi avamira asaidi. Izonyaya mabasistuoku. Zimupisa manike kasistuoku.